makabatira iko vatereri icho kwadi muri yaZimbabwe gandiri mukoma kepoto ndiri mukati mekutsudzura mukati madzimba ndiro shivatira mukati mekuta reHarare mune chikoro mukoma kepi chevabereki vakati iso hagara nachairman wakomiti SDC committee hangari pachikoro ipapo gore rinori hakazochinjwa paakachinjwa ipapo pabuda nyaya yekuti kune vana vakazobuditsirwa magwaro vanosvika 300 pachikoro kuti vana ava vari kubhadharirwa mari nebhimu asi vabereki kubva ipapo vanga vachingobhadhara umwe munhu ari kushinza kuti mwana wake kutanga ari grade 1 kusvika grade 4 mwana uyu achiri kubhadharirwa nebhimu asi iye ari kubhadhara mari everyday magwaro abudiswa vabereki vari kunobhadhara school fees yes apo vana vachibhadharirwa ka nechirongwa chehurumende zvazobuda izvo zvemushure mekunge papinda muchairman munyowani ndokubva zvabuda paka gokwe chekugokwa chiri kuti kudini nyaya yekugokwa kunonzi kutsungai mukoma kebe kumavillages kune nyaya yakaitika yaamai vakaenda kuchigeva vanogara zvavo nemwana wavo hwani vachigara pamapawo vachigara kudaro mukoma kb murume wahapo ane kwaanogara vanogara nemwana wavo uyezve vari mukadzi wepiri amai ava vabva kuchigayo ndokusangana nokuonekwa nevamwe vanhu zvikanzi muri kubva kuchigayo vachibva vatumira mwana zvikanzi ndokumirawo upfu vachibva vapiwa upfu imba dzekumusha mukoma kb kunodza dzimwe dzenguva dho rikavharwa huku dzinogona kupinda kana nepasaidi dzichipindamo zvinoitika makawanda amai vakapiwa upfu vakazoenda kunodzorera upfu hwavakapiwa uya pakudzorera kwavakanoita upfu havana kuenda pamba paine vanhu amai vepamba vakanga vaenda kugadheni amai vakaenda kunodzorera upfu vakangosvika ndokuvhura dho ndokubva vaisa upfu ndokubva vavhara dho yes vavhara dho huku nematoki zvaisenerera zvichipinda mumba umu zvichibva zvafinira zvichipinda mumba umu amai vachisvika kubva kugadheni vakawanika huku dziri bhizi kudya chi upfu huya uyu vachingovhura dho nokupinda vachidzinga huku dziedzera havana kuita maminutes huku nematoki dzaidya upfu dziedzera ndokutanga kuita dzese kufa dzese dzakafa dzadya upfu hupi huya wakakumira yakuzodzora apo yakuzodzora vachona havana kuita sei havana kuzotaura so nyaya iripo zvinondire kuti yakuiswa kumasabhuku nevamongo kuti inofanira kuti iongororwe kuti chii nehupfu uhu hukutariswa wai makauya nehupfu pasina vanhu sei hupfu wamakauya nawo zvipfuwo zvadya huku dzese dzafa chii changa chiri muhupfu dai hupfu hwakadyiwa nevanhu pakaitere mukana wokuti hupfu hwakatorwa ukaendeswa kumapurisa hwakatochengetwa izvo zvekuti vaite urongwa nokuti chichangopisa ichi tamira tinzwa kuti hupfu pahwakatorwa nekwahwakaendeswa chii chakabuda hwakanga hwinei unofanirwa kakuti utarisiswe hupfu matigokwe chii koku kunonzi kutsungai kumavillages tsungai kuti kunonzi mavillage 1 village 2 village 3 mavillages ndokwazvaitika zvakaoma machinzwa ere chekugokwe handiriya simudza mbada tirove pakadzikadzika handiriya maikana tirove pakumbira handiriya iwe mbada tirove iwe handiriya iwe mbada tirove pakadzikadzika handiriya maikana mbada tirove pakadzikadzika reporting to the angel. Reporting to the angel. Tapio. What am I just buying for the pizza and the pro? Fana tu sipakishana mtura imam. Jumanda bakachiwemba kabile kiasha. Sempre de horobite. Daniel Shawari Pinifo. Wakachwep. Sempre de horobite. Daniel Shawari. Rigiti. Boom. Mukoma KB, unotaka kutenda vadzimu wako kuti izvo chokwadi chamboita kuti munhu yaizosiya upfu pasina vanhu. Chararamisa. Chaita kuti huku dzidye tisati taushandisa. Chii? Ishi. Aiwa kunoti gokwe inopisa. Vanhu vanopisa. Aiwa kana. Vaida kuedza kuita sei amai ava. Upfu wanga uri pai.
ongori plate wangori plate iyo yayo yekuti mukaenda kunokumbira nayo iyayo ndio inodzorwa futi kuti amai vakadzosera hupfu ndiwo vakaisa mushonga ere kana kuti pane munhu akazouyawo akavhurawo akabvaise akaisa mushonga asi mhosva inopiwa ani mukoma kepi hupfu wabva kupi ndiri kudzoka ndichitora kanhare dzenyu Zimbabwe rambai makabata ipapo timbonzwa kuti hupfu uhu amai vakadzosera hupfu ndiwo vakaisa here mushonga kana kuti pane munhu sezvo kicheni yanga isina kukiwa ende vakangovhura vakapindawo asi ko chii chakavapa kuti vadzosere hupfu pasina vanhu handiti munoti gogogoi baba Isabel segogogope musovave kuzotiona baya eka ndauya kuzodzosera hupfu kwamakandikweretesa uya kodai makauya pasina vanhu maikwanisa here kutora hupfu kusei madzora pasina vanhu ko imiwo pamakanodya hupfu wakauraya vanhu famba nekupapfadza dziri kuitika matima nevose yenyika ino ndinoziva kuti chimuti munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho chikonzero munoziva kuti chakakosha chakakukosherai papi nekuti chiri kuyerera chiri kufamba chichipfapfadza mhuri yezimbabwe nyaya ndinayo panapa ndinoti paka karoi cheku karoi chiri kuti kudini komakebhi nyaya yekaroi yakamira yakadai kuna amai vakaroorwa ndokuita vana vavo kusvika pane umwe mwanasikana akaroorwa anotoshandira nekugara mukati meguta rekaroi dhorobha right amai vachibvoda nomwanasikana wavo zvikanzi mama ndine zvishoma zvandawana mukagaragara itaika muchizoona mwana wenyu chikonzero ndini ndinokudai amai vangu nokuti makandida mukandibara ndisina kukumbira kana ruoko rwandapa kana chimwe chete saka amai vangu mukagaragara itai muchiuya tsvakai zuva rekuti muuye ndichitaura nemwanasikana amai vachibva vatika ndinoti ndiwe chipiri chewiki rapera ndo chavakapinda amai vafamba kudaro mukoma KB vakaenda mukati meguta vapinda mukati meguta vachibva vatanga kufamba nemwanasikana wavo mwanasikana achibva ati iye amai ndinoda kuti ndikutengerei hembe mushopu mavakapinda kuti vatengerwe hembe vakabva vanzi pindai umu mugozvivharira mufitting room umu mugozvivharira imomo mugopima hembe yenyu muone kuti ine size nemiri nekuti kune mamwe masaizi ane makatsi mahombe nemakatsi madiki munenge muchiziva size asi maakumberi munozoona kuti size yamatenga inogona isingaenderani nemi ndokubva vapinda imomo vakaita maminitsi akawanda vasina kubuda zvakaita kuti paita mumwe munhu arida kutopimawo hembe dzake zvakare zvikanzi kune munhu arimo musapinda vakatanga chiti kune munhu aripo musapinda kusvikira mumwe munhu kadzi anopinda imomo ari kunoona munhu akatofa akamira akaita kuzembera mudhuri munhu achibadzoka chimaya zvikanzi imi zvandaona mukati umu vanhu vakumanya uye mwana ndobva vhunduko vachinodaisa kuti kuna munhu akaita sei munhu akatofa vadaro ndokushedza mapurisa achibva vauya munhu achibva torwa right pakutanga vaita sezvinonzi ivo vari kunzwa sekuti munhu ari kudziya ndobva takurwa ndobva aendeswa pahospital zvikanzi munhu munziye madoctors ndokumhanya ndokuita sei zvikanzi munhu atoita sei atoshaya afa achibva aiswa kumochari mukoma KB mwana akachema zvokumhanya kumberi kwemotokari ichifamba achida kuti neno ndoda kuti nditsikwe good luck driver aidriva mota iyoyo akasvika kuzongoguma chete asina kukwara ndobva aiswa kumochari mwanasikana achibva aenda kumba akatora mashoko ndozvaitika achibva amira mwanasikana zvikanzi imbomira yekufambira nyaya idzi dzekuti mutimbo chatiwa sei tikonzero zvakamira sei right mwanasikana achibva afamba akati ini ndoda kutsvaga munhu anobatsira nokuti mafiri aita mai vangu handina pandambowanzwa vachiti vanorwareni kana ndi pane chavari kunzwa asi mafiri aita mai vangu handizivi kuti chii ndoda kumbondidzidzisa zvakamira sei vanhu vachibva varonga kuti no mwanasikana achitsvaga mubatsiri but vanhu ngaite sei ngavaronga kuti munhu anochemwa sei uyezve abviswe kumochari agoya kupi agoya kumba ndokubva varonga zvinhu mukoma KB amai ava zvakamboitika kumasure ndezvekuti vane accident yakamboitika pavari vakabva mazina anokona kuti 3 asi vakararama kudaro izvezvi mutumbi wazotakurwa pashedzwa mubatsiri akauya parufu achishevedzera achiti veduwe amai ava vatozofira kuchipatara zvamaona vakamira kwese kwavanga vari vangasina kufa asi varamba vakasonwa varamba vakateverwa vatozofira kuchipatara ende rufu rwavo rutori nemunhu pakati arisi rufu rwega mwanasikana achibva ashedzera akati mubatsiri kamuno zvamunogona kuita ndibatsirewo mubatsiri achibva ashedzera akati ndiri kukumbirawo mafiri aita munhu uyu tingagadzira tikaita sei zvedu hongu tingagadzira asi shungu dzine munhu uyu pachake iye acharwa achadzoka zvichaona vanhu vakawanda ndiri kukumbirawo anoziva kuti ane zvaakaita zvika garai makumbira riregero kana riri jere mupinde mujere nekuti jere ramuchapinda rikakura kudarika apa
kana iri mhosva muripiswe vanhu mukoma KP vakaramba hapana kabuda kana kuita sei zuva rikuchema munhu rakasvika munhu akunoitwa zvekuti izvezve body viewing pakane chishamisa chokuti munhu akakatarisa mudenga vanhu vachidarika but kuna amai vanouya mukoma wemurume wababa wepamba apa vakati achisvika kunotarisa munhu mufi akatarisa kusaiti andi munhu akafa anokuti kwakatarisa ikoko ndiko akatarisa nguva yakasvika mufi munhu akava nesaidi rimwe rikuleft side kwaifamba nako munhu akabva atenesa musoro right side vanhu vachibva vavhunduka mukadzi achingobva chete musoro ukatarisa mudenga wadzokera panzvimbo muri kuti mudzimai uyu akaenda kunoita board viewing mutumbi uchibva watarisa kusaidi ukama huripo ndeupi baba mukuru kwababa munini varume vavo mukoma nemunin'ini right saka ava ndiani ndimaigoro vanga vachiuya kuzoona mutumbi vachizoona mutumbi wamainini vafa okay zvadaro mukoma KP vanhu varipo ipapo zvikanzi nemufi beduwe ndapota nemubatsiri shungu dzine munhu uyu dzakauma mukoma KP vanhu vari paguva vakagara kumirira zvinhu kuti sabhuku anotaura kuchataura mukuru wechechi then munhu azovigwa pakaita mombe dzairwisana zvokutungana dzikatungana zvokutungana mombe dzinoverana pamuri chese kusvika dzingirirana dzichitungana ati mombe kana dzichitungana dzichifamba nerivhesi iri kukurirwa inenge ifamba nerivhesi mombe yakatungwa ichipushwa kuya kuzodonhera muguva roda kuvigwa munhu vanhu vakatiza mutumbi kana kuti box raiswa imomo vanhu vakatiza mombe yakadonhera muguva mombe ane chinobuda muguva achikwanisa kubudika toita sei vanhu vagara pasi tobvisa mombe here tozoviga munhu imomo zvikanzi vanhu ngatange tafamba zvikanzi tofamba seiko mwana wepanapa atikwanisa aya nemubatsiri mubatsiri akashevedzera akati but vanhu vakanonoka kutsvaga mukoma KP kuti mombe ndeani mombe yakatungwa yakatinwa kusvika yadonhera muguva umo imombe yekumba kwamai guru vaya vakati vakunoita board viewing mutumbi wakatarisa kusaidi yes mai guru vakati zvinoitika izvi vanhu buditsai mombe mukati muvige munhu dzinge dziri mhepo mubatsiri akaramba akati nguva ngarichero rimwe kana richibhadharwa ngaribhadharwe asi ini ndiri kuti beduweyo kama kana pana anoziva zvaakaita ngaabvise zvinhu ngaapupure ataure munhu uyu atofa uyu hapachina chokuita kana zvichisungisa ka dai wabvumako kusungwa kana zvichibhadharwa ugobhadhara nokuti mhepo iri panapaka kungobatsiridza zvedu bati munhu arorwa ega zvatotanga izvi vanhu vabuditsa mombe iyai but kubuditsa kwakaitwa mombe iyai guva rikanzi ngaricherwa rimwe ndokutaura kwasabhuku rikataurwa namambo guva rikacherwa rimwe guva rikaitwa zvarinoitwa zvemubhanana chiwa tiwati ndobva kwacherwa rimwe munhu achibva avigwa munhu mukoma KP mangwana makuseni vanhu vanoenda kuguva chinaro kunoona kuguva kuti zvakafamba sei paguva pakanaka here zvavakasiya zviri ndizvo vachidzoka kumba ikoko amai guru ava vakasvika vakageza maoko vakati veduwe pane zvandiri kumhanyira kumba vachibva takakuenda kufamba ende vakawanda vanga kutoparira chikonzero vaiti basa rapera mai guru vakunosvika kumba ndikuona munhu uyai mukadzi wayo ari kuteerwa mashure mavo havana kukwanisa kupinda mumba ndikuaa but pavakadarikira havana kuenda kunotaura kuti pamba vadarikira chii chavaida kuziva ndechekuti vana vanga vaenda kuchikoro ivo murume wavo asara kurufu pamba panga pasina mumwe munhu ivo ndivanga mhanya kupi kumba chavaida kuziva ndechekuti izvo umwe munhu anouya pamba apa anoona zvinhu izvi ndindoka ndiri kuona murume wavo achibva auya murume paakauya akapinda mumba murume anoti achipinda mumba akapesera nenyoka padhoo yakakwanisa kuona kuti inyoka inapesera nayo iyi asi nyoka iyi anozoiona futi nyoka haana kuiona mukadzi pakaonde murume adzoka ndobva adzokera kumba achidzoka kumba mukadzi akaridzamira achibuda mumba mukadzi uyu ndiyaona munhu but pakazoita nguva yekuti murume akanyatsoona kuti mainini but mainini vakafa kusvika mukadzi azotaura ega kuti ndo zvaitika ndiri kuona chi mufi svikanzi nemurume sei uchiona mufi uyo chii chamboitika ndopa vakadzokera kumbako vadzokera kumba zvikanzi muri kuziva zviri kuitika kumbako tiri kuona mufi zvikanzi nomubatsiri takataura kuti kudii kana pane ane zvaakaita ngaataure zvino mai ava vakabva vashevedzera kuti kana kuri kutaura sei zvichiitika kwandiri ndega inova shunha yakabata vanhu vakawanda
sei zvichiitika kwandiri ndega zvikanzi kana sikatike kwamuri mega maida kuti zvitike kuna ani naani mune zvamakaita here pamuvi zvikanzi kana ndine zvandakaita kukana ndisina kuita ndega sei zvichike kwandiri ndega zvikanzi ndokubuda pachina kwatiri zvikanzi ndisatataura zvakawanda mukadzi uyu akaita accident paaccident iyoyo amai imimi ndimakatanga kusvika ipapo musina kufonerwa imi makanga mafonerwa nani pane veukama vese ndimakatanga kusvikapo but pamakasvika ipapo hamuna kuudza veukama kuti masvikapo ende hamuna kuripota kune vamwe kuti accident yaitika but maiziva makanga masvika ipapo chii chamakatora pamukadzi uyu chekuti kunyange akararama ari mukati mekufamba mune chamakatora chiri pati pamuviri wake yamakatora imimi zvikanzi kudini namaiguru zvikanzi musachema mukachemaka munenge muchiti hamudi kubatsirwa right unoikuizvo zvekutaura kune kwatiri kuita ndinoditaura ndichitizvo pamba penyu imimi mumba imomo pamunobikira imimi makazokumbira murume wenyu kuti ngakutengwe simende mumba musiwe simende asi mune zvamakatanga maita zvamakatanga maita mumba menyu chii nokuti zvandiri kutaura izvi zvitori mumba menyu ndo zvamunoshanda nazvo ndo zvaita kuti simba rekuti munhu afe chikonzero imimi mairwadziwa nemararamiro ake but haana chainacho but chaikurwadza imimi ndechekuti mwana wake akaroorwa nemunhu ane mari anopona chimbodaniwa kuti ropa kwamusingaende imimi kukaroikuya taurai zvikanzi inini hongu ndine zvandinazvo asi semuchitaura kwatiri inini izvo zvina kutorwa nini ndega zvikanzi zvakatorwa zvacho hazvina kutorwa nevamwe imimi ndimakatora mukazosvisa vamwe nokuti paaccident ndimakasvika amai vakazobuda pachena zvikanzi paaccident rakasvika zvikanzi ndiano makazivisa zvikanzi hapana vanhu vasiva zvekutofonera kunzi mota yakwira hama yenyu yabheuka ende pakazoshandisa maadresi amai vaenda kuchipatara ndopanataka kufonerwa vanhu but ima muna kuudzana kuti mambosvika kupi kuaccident scene pakabheukira munhu ipapo vakaita problem yekuti vakarohwa frandise mazino pakabva mazino 3 mazino yakatorwa namai ndonga ukamachengeta nebvudzi rekugotsu nanhasi vane maki yekuti pane kuita singe panhu pakasva nemoto bvudzi rinomira kwese but ipapo harimeriwa vakatora zvise nebvudzi but bvudzi vakadoti pamwe mukadzi anova mukadzi wasabu kunzvimbo maanogara vaita vese mabasa irima ndo pavaitira shuna yekuti ko ndiri kuteerwa nemufi ko zviri kuitika kwandiri ndega sei asi vachateerwa nemwe chutiani vachifanzi nemubatsiri wangu kunyange makaita 2 but akasvika panzvimbo akatora zvinhu ndimi ndosaka muchiteverwa nekuti umwe wenyu haana kutora ega akatozopiwa nemi ndo pakanzi mukoma KB kune vane simba nevanogona imumba mamai panzvimbo pavanobikira pasi pachona pavanobikira pane hari iri pasi neropa ine mazino 2 amai ndo pakanzi nevanhu wakunyeba mubatsiri wakunyeba mubatsiri chikonzero mambopendi here mukaona kuti simendi iri munhu yakaita sezvikanzi pasi pamakazviswa simendi iyi dzaitori nyaya dzekuti amai vasimbise zvinhu zvavo ndo pavakakumbira murume naiwe murume ndimakakutanga here kuti mama muda kuita sezvizvi zvikanzi aiwa mai mwana ndikakumbira zvikanzi pavakakukumbira inimi ndo pakaitwa zvinhu ngavacherwe vanhu torei mapiki vanhu nokuda kuona mukoma KB piki yakarohwa vakomana nokuda kurova kavaida kuona kunodaiso mukoma KB iri kuonekwa kuti hari iripo hari yakasonerirwa chidhende cheblack kunze mukati mune ropa ndo makazobuda mazino 3 amai vaya izvo hamuna bvudzi rakapiwa mukadzi wani wasabhuku ndo pakachema chitaura chidizvo sabhuku ndiye akazopisa mukadzi uyo akati aiwe atigari nemunhu akadaiso atigari nemunhu akadaiso kana zvichitaurwa kaizvika mairamba imi but honai pano pambocherwerapo pakasiwa simendi makanga muripo here vakanga vasipori zvabuda ndika mazino arimo aya no azviti andigari nemunhu akadaiso zvikanzi aninoonda kutaura rekera matamugara nezvo zvikanzi mwasha nebvudzi rachona mudzimai wenyu sabhuku amai ava vakafira kudhorobha pavakashedzwa nemwanasikana wavo kukaroi asi vaichemerwa vakavigirwa kupi kumusha kwako ndiko vakavigirwa vakatozotakurwa vakaendeswa kumusha kwavanogara uko vanga vakuvigirwa kakakuitika zvinhu zvese izvi ende kwavakaitira accident ikoko akuzi kure seke nekumba kwavo itori 3 kilometers kubva kumba kubva 3 kilometers kubva muguta rekaroi achidzoka kumba ndokwakaita accident but amai avanogara kumba vakataka kusvika ikoko nanhasi kana murume vakati wakaitika accident mimi ndiri bizora mukambozora musipo pano imi riri kunzi makasvika ikoko vakamboda kuramba but pakupesera vakazobvuma chokwadi ndakasvika nei mai guru vapupura kuti patakatora mazino nebvudzi ndakapa mukadzi wasabhuku apo sabhuku aida kudzinga amai ava munharaunda chii chakazoitika zvikanzi nasabhuku
ndisati ndataura idzodzo chokutanga ndakumbona kuna natezvara vangu ine ndinovaudza kuti ndine vanhu vanoda kudzinga munzvimbo mangu nekuda kwenyaya dzakati asi mumwe wacho mudzimai wangu. so ndopatamire bati mubatsiri ari kushevedzera achiti iye kana musina kugara pasi kuti muwirirane panyaya idzi vanhu vese ava hapana anopinda mumba achibuda vanhu vese ava vanorwara nenjere nokuti inini pachangu ndiri kuzadzisa bati mufi pachake ane shungu nehasha. Mufi achiri kuwanikwa here namaiguru ava mukoma KP vanotanguye kuchema kuti mai we atosvika vomhanya votisa vakakuti mai we vanondoza kuti zvototanga izvozvo vakutozivikanwa vanhu cheshe kana vakatosvika chikwasiwa nevanhu hapana da kumira padhuze navo nekuti anytime vanotanga kungochema chiti vakuona chi vakuona muvi saka pakazoudzwa hama manje nerunyere kupe murume akuenda kunotaura kuti ndo nyaya iri kuno veukama vakati tine vatoda kutanga taudza nekuti isusu tiri vana hongu mwana wedu but kumusha kwedu kana takutaura zvikuru zvikaranga nechivanhu chedu tine vakuru kwatiri vakuru vachona vamwe vachonzi avapo vakamirirwa ende sabhuku asatadzuka nemhenduro yekuti kwaakaenda kunotaura iye vanhu vachadzingwa sei asi vanhu vari kuti kana kuri kunzi vanhu vari kudzingwa vachadzingwa vese nemukadzi wasabhuku. Iye mukadzi wasabhuku zvakataurwa namaiguru akazvibvuma here? Sabhuku akati handibvunze zviri pachena mataura ari kuti amai ndine zvimwe zvandoziva zvikamboitika mashure tinombofamba asi ndisada kubvunza. Hei ndisabhuku ya pakaipa KB naBhozvo ini ndaifunga kuti munopura mhuri yeZimbabwe yakateerera sando dzenyu asi ndinokumbirawo kuti hanzi mudaidze gurukota rezvemutemo vataura kuti sei mutemo wedu uchiramba kuti hakuna varoyi ivo vachibvuma vega. Ndinonzi mufundisi Chisipo ndiri kunoku kuruwa ndairamba kuti nyaya dzinotaurwa naBhozvo ngura ndedzichokwadi asi ndakazvionera ndega. Madii kusvedza vanoona nezvemutemo munyika yeZimbabwe kuti muvabvunze kuti sei vasiri kutaura kuti kuroya kurimo munyika muno. ndofunga takambodarika nekumabinda kwavo ndofunga takambodarika nezvavakaona zvezvimwe zvatikataura. Ngatiti tichimbotevera nyaya dzachona kuti kana uri kugweru paitika kukariba ndepapi zvakamira sei zvigobuda zvino. Baba Isabwe muri kuti mufi hana kumbotora mazuva anga kutoonekwa namaiguru akavigwa senhasi mangwana zvinoita vanhu kuti kana vakaviga munhu mangwana anoda kuguva kusena achida kunoona kuti paguva tisati ndapamukana Baba Isabwe kuti vaBhozvo ngore chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe rigandirive ndine nyaya mukoma KP yepa chiweshe mombe yakapinda mumba kutsika pambhedha ndokubva yasiya yaita zvayo zvinhu zvayo chimbushaye momo ndinaye pamhondero pambaira yemombe yakadya huku mondero mbaira mombe kwababa mukuru yakadya huku yekwababa munini mombe yakadya huku nemambava zvese inside kudi ya nkuku huku ikaenda yese beyond deep down beyond deep down beyond deep down ya yemeniwo waroyi awana piro mumba iwe pane chipfupire chamunokwanisa kupfapfaidza izvozvi. icho kwadi muri yeZimbabwe mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima naose nyika ino rega ndirive mukoma KP ndiri mukati mekureva nyaya yandanga ndiri mukati mekutaura mandikutaura ndeyekuti izvo nyaya yandakachitaura nyekuti vanhu vari kuchema pamusoro pekuvharirwa mugwagwa. Nyaya yekutanga iri paGlenora pachitubu ndo pari kuchema vanhu vanofamba nemotokari dzavo kuti nzvimbo iri kupfuurodzera vakomana vemakombi hatifambi nokudarika nenguva yatinoda. Tiri kutukwa kuti uzwa mangu mashoko asingaite kwete nadhiraivha asi nevanhu vanolodha vachiti uri kundikonesa kuita mari chikonzero mota iyi ikaenda isina vanhu ndinofa nenzara asi vachilodhera murodhi. Tinoudzwa mashoko mamwe ekuti kuti ubude mumotokari unosvika kurohwa 1 2 motokari dzinoenda kunzvimbo yakafanana nekukuwatsana dzinolodhera pamarobots epanzvimbo yandinoshevedzera kuti iwo Glenora police station. Ipapo paGlenora robots ndepamwe zvakare tikada kutarisa nyaya iyi mukoma KP iri kuratidza kuti izvo nzvimbo iyoyo inokavhwa nemapurisa mamwe chete. Yes, vanhu ivavo hapasi kupindika nemotokari senge paGlenora police patori intersection yekuti dzimwe mota dzinobva uku inenge yakatomira yakatosa besi murodi anototaura kuti aiwa ndopa nemari yangu apa asi vari kudavira hasi madrivers asi ndiyani chitamba ari kunzimira apa
motokari inomira kusvika dzaita queue. Kana iye asati abvisa motokari ipapo ahabvi. Kana kuti akaona munhu ari kuuya achimushedzera kuti ari kuenda kwakati, munhu iye achida about 700 meters kuuya, kana asati asvika kupinda mumota haisimuki mota ipapo, kureva kuti dziri kumashure dzese dzinenge dzakapaka. But idzo nzvimbo ndedzekutanga hadzisisiyo dzoga, asi dambudziko rikushedzerwa nevanhu nderekuti ndizvo here kuti motokari dzemushikashika dzinofanira kulodzera murodhi. Hatikwanisi kuenda here kubasa nekuti motokari dziri murodhi hakuna umwe mutemo here, hakuna zvingashandiswa here. Tifambe takasununguka nokuti motokari dzedu tadira fuel, tiri kuenda kubasa uyezve dzine mutero tomiswa nemunhu ari kulodzera murodhi. Hazvisiri baba Isabel, even imimba munoenda kakunotora kachitambi munoudzwa wani. Ichokwadi. Kana wafunga kumira buda murodhi wotsauka woenda parudivi. Woenda padivi. Kuitira kuti vamwe vakwanise kuita sei? Kufamba zvakanaka. Vati here vakwanisa kuenda kunoripota sezvo padhuze pamuri kutaura ipapo pane police station iripo. Ndo zvavari kuchema kuti tinofanira kuti tiite sei, nokuti vari kuti why tiri padhuze nekamba. But zvinhu izvi zviri kuitika izvi. Yebo. Nemhaka ye titenge tabvunza toita sei. Pane vamwe vanogona kutibatsira kuti kana zvakadaro munoita sei, nokuti zvaane nguva yakawanda dzimwe dzenguva pamarobhotsi paya munota mota dzakakweshana dzinenge dzichizama kutiza kuenda kuleni, kubva kuleni rayo ichienda kuleni siri rake, nokuti murodhi umo makamirwa asi hakuna munhu ari kubvisa ipapo. Ukaenda kutaura navo vanoshauta kuti ukada kutaura zvinyadzi mberi kwevanhu. Dzimwe dzenguva uri kudhiraivha motokari inotakura vanhu vakasiyana, una mbuya namai vako wotukwa nenyaya yekuti unopinda murodhi yawakabhadharira mota mutero. Ya, pakaipa regai patinenge tichinzwa kanhau nenguva dza 10:30 tiyedzeka kubata mutauriri wamapurisa kamuZimbabwe Commissioner Paul Tembanyati. Mamessages ari kuya ndichamaverenga manje uyezve takwanisa kakutaura nemutauriri weHarare province anditika vanovaka Inspector Chakanza kuti tinzwe kuti hapana here zvinogona kakuitwa. Vakati vakutotora kamatanho izvozvi vakufonera kaSouth Attorney kuitira kuti imhanye igadzirise kadambudziko remotikari dziri kumira murodhi dzichivharira kufamba kwedzimwe motikari zvakanaka. Pedyo iyo ndiyo iri kutodya mari nemarenki mashawu iwayo. Isai mamwe mapurisa ekure agadzirise dambudziko rekumira murodhi riri kuitwa kane motikari. Ndinonzi Lincoln weLiverpool ndiri kunoko kuWaterfalls. Dzimwe dzenguva munoziva mapurisa anoshanda nekutoudzwa. Ichokwadi. Muri kuona kuti vanhu vari kutaura nyaya iyo vari kutanga kuunza nyaya kuredhiyo. Dzimwe dzenguva kukamba kwacho vasati vasvika. Kamba haikwanisi kuziva kuti kumba kwanhengi kwapaswa nhasi. Vanhu vanoenda kunoripota. Varipota polisi ikauya movha mati haina kushanda takaripota. Apa hamusati maenda, endai munotaura polisi inobata vanhu. Endai munoripota. Mapurisa aite basa. Kana mukaripota mapurisa akasaita basa tozoona kuti pane zviri kuitika. Apa musati maripota. Polisi aisiye munhu. Mobva mavapa mhosva here. Tabata mutauriri weHarare anditika vachakanza vati ivo vari kufambira nyaya idzi. Nhasi kana vatofambira nyaya idzi vachakupaika ripoti live vega kuti chii chavarida kuti vaite. Ende mukoma KB kanoda kufambira nyaya idzi kubva na6 kusvika na8 kuseni paipa mota dzakawanda murodhi paya panovhiringiswa. Dzinovhiringizwa mota ausiro mishikashika yakawanda iri kuita izvozvo murodhi ndo maunoda kulodzera. Ende zvine njodzi yekudhumana kwemota, zvine njodzi yekutsikwa kwevanhu. Kuva pedyo nekamba yemapurisa zvirevo kuti haubirwe. Asi iwewe nyakubirwa ndiwe unofanira kakuzivisa pakamba iri pedyo nezvedambudziko raunenge wasangana naro. Koma kebhi nyaya ndinayo panapa inyaya yandiri kuzama kutaura, inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Kwazvimba. Kune nyaya yakaitika yekuti paimwe sekondari chikoro chiripo vanhu vakanetsana mushure mekuti izvo pane vana vari kurwara, vana vachiona nyoka vachiita sei. Vabereki vachibva vagara pasi ndokuungana neschool committee ndokusvedzana ndobva vaungana. Vaungana vachibva vasegwa vasabu kusvika panapa zviri kuitika panapa zvakaoma. But pane mwana ari kutaura zita rake. Mwana ataurwa zita rake kudaro. Amai vemwana vakashevedzwa pakaungana vabereki. Vachibva vashevedzwa nyaya iri kuitika panapa iyi ndiyakadai so. Mwana wenyu zvakamira zvakadai so. Amai vachibva kuda mashoko ekuti ndiri kuzviziva ichokwadi. Mwana wangu aidzidza pane chimwe chikoro. Kuuya kwakaita panapa akatotransfer vachiuya pane pachikoro. Ari mwana sikana pasekondari. Asi kutransfer wakaita ndiko kuti pachikoro chaaidzidza anga ane urwere hwekudonha. Ndichibva ndamubvisa pachikoro ndichiti pachikoro apa dzimwe dzenguva pane ari kukonzesa kuti mwana wangu adonhe achibva auya pano. Auya panapa zvamakuita kuti vana venyu vari kuona nyoka vachiita sei. Aiwa ndiri kuti ininika mwana wangu ndiri kuzvibvuma. Uyezve
kuchikoro kuchechi kweri kwatinoona mata isusu mwana wedu isusu akatodariwa kuti awe necklace yaipfeka pamwe chete nepino iri kumba yenzi ndinofanira kuti ndiende nayo inofanira kuti ipiswe zviri kunzi zvinhu izvi zvine maconnection ndikubatana pamusoro pemwana uyu vachibva vaenda kudistrict ikava pachikoro district ikataura pamusoro pekuti izvo isusu tinotaura nezvematicha ataura nezvenyu imi pachenyu uyezve panyaya yeministry of primary and secondary education hatibvume kuti nyaya dzakafanana nesatanism kana kuti urui endai kwamambo chero tinoprotecta matichers edu ndovedu ndokubva vaenda kwamambo mambo uchibva vakataka kutaura amai vakabvuma kunzi nyaya iri panapa ndekuti mafanira mubvise mwana wenyu panapa asi kubvisa kwamuri kuita mwana panapa akuzi kuti tamudzinga chikoro tiri kuti mwana uyu mupiwa tsamba pasi rekuti mwana aende kunorapwa asi achizwa kupi kuchikoro ndobva vaenda kudaro amai vachibva kunopiwa tsamba kuchikoro yekuti mwana ngaende kunorapwa but achidzoka kupi kuchikoro ndakwanisa kutaura neukuru hwakafanana nevamwe vari muschool committee kuti why chikoro nhasi chazosvika pakuvharwa vana vana kuenda kuchikoro zvadaro mukoma KB amai vachibva uko vakabva vaenda kumba vachisvika kumba vakanzwa kuti mwana apfeka uniform matopesana naye aenda kuchikoro kwakanzi asawe kuchikoro kusvika arapwa amai vachisvika kumba daro vamona siku ndokuenda kuchikoro vachisvika kuchikoro vakaona mwana achitoriko kusvika vabereki vagara pasi neschool committee vakupisa school committee takawirira pana kuti mwana asawe kuchikoro pane zvakawandika zvakuitika pachikoro vamwe vari kutorwara vasvika kuchikoro vamwe vachiri kurwara ende vachiri kuona zvinhu zviya sei marega pana achidzoka pachikoro vachibva vashedza matichers vachibva ungana maticha vachiona mwana achiuya kuchikoro hapana kati bufu hapana kataura kusanganisana naheadmaster vari kuti vaingomutarisawo nekuti vaitya ndokubva pazoitwa musangano vabereki vaungana nematicha pachikoro nezuro vaungana kudaro maticha vakashevedzera kuti mwana anga abvi pane pachikoro mwana uyu mukoma KB nezuro akataura shoko rekubhosa rekuti pano handisi kuzomira kuya kuchikoro pana pandibve ndisaramba ndichiwa kuchikoro kana vana venyu mati vasvika kuchikoro ndichava ndiri 1 pano ende panofanira kunge pane tichanofanira kundidzidzisa mabereki ndokutanga kuimba vachiratidzira nezuro ndokuimba asi zvakazowirira nezuro ndezvekuti mangwana kana mwana ashiwa pano pachikoro hapana ari kuuya ichokwadi mukoma KB ndataura nekomiti pachikoro nasi chikoro chakavharwa hapana mwana wechikoro chanamirira kunzwa ndechekuti mwana wese kureva kwake kuti kana mamisana venyu kuchikora kuchikoro ini ndichauya ndamirira kuti ndinzwe kuti veschool committee asipasika pachikoro mwana uyo auya kuchikoro here kukana auya aripo here ticha achamudzidzisa mwana akanzi nehurumende ngambomira kuenda kuchikoro ichokwadi kusvikira arapwa dambudziko riri pamwana nderechiri kwakabva kuchikoro icho ndiko kudzingwa asi iko zvinozve pachikoro apa vana vakangungana 4 kana 5 vari kuona nyoka vasvika pagedhi vanaona nyoka but vana vakashevedzera sere mwana uyu ndiye ari kushedzwa zita rake mwanasikana ari grade hani form 3 ndo zvakamudzingisa kuchikoro chaangari kuchikoro kwaanga ari mazhikwa kusingaoni kwenyoka aita chirwere chekudona ndiye aidona ende abereki pakamubviseko kwaka vaitofunga kuti pachikoro apa pane ane zvaari kuita zviri kurwarisa mwana wangu saka rega ndimuchinje chikoro ende amai vakapupura mberi kwevanhu kuti izvo mwana wangu aidona asi pandakakwira kuti chida kuikadime kereke ane zvakatotorerwa zvakafanana nenecklace zvakapiswa ende ndakatonzi ndiende pilo mberi kwevabereki neschool committee ava vachibva vazvigamuchira zvikati kana kuri kurwara oitsamba iyi mwana ngamboenda kunorapwa kana arapwa odzoka pachikoro asi mwana ega akapfeka uniform akaya kuchikoro vachishakashika kumudzinga izvozvo atizvo pano handibve kusvika vabereki vati iwo kana usingabve takubvisa vana venyu nhasi chikoro chavharwa regai katizonzwaka kuti vateereri manyama vanoti kudini kubudikidza kane nyaya iyi ndiye kwazvimba handiti paka nyaya ndinayo panapa ndicharuva dhunge kusunda kwechembere ndikodzijonidza dziri mberi mukoma KB zvanga zvisina kumira mushe muvagari wemubudiriro 1 pamazuva 2-3 adarika apa murandakadzi akaonekwa akazvisungirira pamba mumuti wepamba paasingagari kumanheru zuva rakunovira munhu akaonekwa ari muti apo aigara nasisi vake chinorwadza nechinoshamisa ndechekuti mashoko anoti mwanasikana uyu anga asina mwedzi auya kuzogara nasisi vake ndokubva vamusiya nemwana wasisi vachibva vabuda semunhu mukuru ane zvaanoita vachienda vachidzoka vakaona mwana achichema ari pamba munhu havangamuwani vakatozonzwa kuti munhu ari mumuti wakazvisungirira kwozoita vamwe vanga vachifamba padhuze naipapo vanoti ivo ndakaona munhu achibata mashizha epamuti uyu time ndiri mukati mekutema muriwo ndakangozonzwa mumuti kuti pane zviri kuitika ndikuona patova munhu atorembera mumuti ndipo pakamishevedzera vanhu kuti uya muone munhu atozvisungirira
mashoko kusvika mapurisa auya kuzotora munhu hapana atani mashoko ekuziva kuti asi mwanasikana uyu anga abva kumusha akauya kwasisi vake uko kwaakasiya mwana mushure mekunge aine murume waaigara naye achibva asiya. So panguva inotizive kuti hapana tsamba ikaonekwa, hapana mashoko ari kuzivikanwa, asi kana mashoko aripo dzimwe dzenguva mukati meukama akaenda kumapurisa. Asi chatinoziva panguva ndechekuti munhu akazoonekwa ari mumuti anova mwanasikana ari pasi pemakore 20 kana kuti angangove pa20 zvichidzika pasi, akaonekwa ari mumuti akazvisungirira. Muri kuti mwanasikana uyu akazouraya kubudikidza nekuzvisungirira anga abva kumusha? Anga abva kumusha. Kumusha aigara nani? Aigara kumusha andazobvunzisa kuti aigara nekumusha, but vanotaura vachiti akabva kumusha ndokuuya kwasisi. Ende kumusha uko pane vamwe vanoita zvekutengesa vanototi dzimwe dzenguva munhu anga asina foni aitombouya pafoni pangu achifonera hama. Vanhu vakatombozofona futi. Pane mumwe munhu akatozofona bheki, afona bheki akadzikamuudza kuti munhu angaida kutaura ndamai vemwana wavo. Kureva kuti vaisa magona kuti ainge aitaura nemunhu wakaita naye mwana. So kunoku kwatiri kuno kwasina kugara nguva yakareba nekuzozvisungirira. Hapana nechokwadi kuti chichakaitika, but chokwadi chiripo nechekuti munhu akazouraya nenzira yekuzvisungirira. Handei mukoma KB kubva pamba paaigara pasisi vake kuenda kumba kwakazvisungirira panogona kuita 500 meters kwakanozvisungirira mumuti weimwe musha weimwe stand kwete kwaaigara kwairoja sisi vake. Chii chakapaka kuti akomite suicide? Ndo pasingaziva nekuti chii. Sisi ndio angaodza muning'ina kuti uya kuno kuti gare tese. No, paukama kazhinji sisi muning'ina anogona kuti ndoda kuuya sisi anogona kuti muning'ina uya. Asi chatinoziva nechekuti muning'ina angachigara nani nasisi vake. Ya zvakaoma. Chii chakakonzera kuti zvidaro nematambudziko? Hakuna munhu ari kufa nenzara. Ndoshoko ndoshona yacho chaishe baba padi. Inzwai pakanzi hapana munhu ari kufa nenzara. Vabereki vari kumhondora kutaura mashoko vachiti takarova maoko tikatenda chokwadi zviri kuitika. Zvatinoziva kubva kudhara kana kuchinzi kune chikafu chiri kuuya, utungamiriri ukataura chokwadi chino chikafu chichiuya, vanhu tinoita musangano tichigara pasi chakuuya, pane utungamiriri wakafanana nemakansela, wakafanana nemasabhuku, wakafanana nemudhomeni veduwe musi wakati munhu wese anofanira kunge ari pano chikonzero chikafu chiri kuita sei chiri kuuya. Inzwai zviri kuitika kumhondoro mukoma KB. Kune dzimwe nzvimbo dziri kumhondoro vari kungoerekana vangonzi kuseni, hei tumbirai shoko kumunhu 1 by 1 uyai kwasabhuku. Chikafu chakaita sei chakauya. Mukoma KB kuti chakauya rini, chakauya nei, vakaofloda ndevapi hamuzvikoni. Mabhegi ari kuda ngobuda aripo 2 mumba masabhuku achinzi ndo chikafu chabuda ichi kapu kana kuti galoni rovai pasi zvatopera. Kuti chakauya rini, chakauya nani, chakafamba sei. Hapana, munongogona ngoshedzwa nesabhuku kuti nenguva yakati svikai kumba kwangu kwabudiswa mabhegi 2 3 kana 3 bags. Village inogona kunge ine vanhu 100 kana 70. 3 bags ndo dzakauya idzi. Tingaite sei? Kapu mukoma KB, kapu ikumwira tea iyi ndo inogona kunge ichitohoreswa vanhu kana kuti galoni pamusha une vanhu 6 7 8 9 10 vakutopiwa. So vanhu vari kuti hatinombogara takaitwa zvakadaro. Chikafu chiri kubva kupi, chauya nani, nemota ipi, yakaoflodwa nani, havazivi. Unogona kunga 2 bags dzakubuda mabasabhuku. Mukada kubvunza nzi andizva takudziva kuti ndo zvauya izvi ndo zvauya govana kana usingadi ende kumba kwako. And the next trip pane chimwe chiri kuuya uri kutaurisa hauchiwani. But side riri kuitika zvinhu zviri kukomblena izvi imhondoro kumavillage ari kunonzi kudzapata. So vagari venharaunda vakambokwanisa here kuenda kuvakuru asiri sabhuku? Ndo nyaya vari kutaura vachiti vanzwe kuti chii chiri kuitika kubudikidza nemafambiro ari kuita kachikafu. Ndo nyaya vari kutaura vachiti mukutaura poda kutanga kuti mubvunze muri kunzi mauda kutaurisaka pachinodzoka next time kana kapu iyo futa huiwani wobva vatya. So vari kuti ivo tikauya nenzira iyi dzimwe dzenguva pane vanonzwisisa madhomeni, makanselas nevamwe vakuru vehurumende vari kunzwa nyaya yakafanana neiyi kuti maitiro ezvinhu kana zvichiuya zvinofambiswa sei kuti zvisvike pamunhu. Hatifaniriwo kuziva here kwazvabva nenzira yazvo. Ende iko zvinozvikwanziso hapana kana mari yekunzi transport sezvinoitwa zviya zvekunzi bvisei madhora transport yo nechinhu. Aiwa, haisi kutaura nenyaya yekuti hatisi kuziva kuti chakauya nani chakaoflodwa nani. Anongoonekwa mabhegi 3 ari kubuda mabasabhuku. Mabhegi 3 ari kubuda mabasabhuku. So varodaka kuziva kuti ko zviri kumbofambiswa sei. Uyezve pane pangagovaniswa here vanhu kapu kana galoni.
zvakabva kupi zvakamboya zvizvi ngani yese secret yakaitweyo hapana chiri kubuda ya pakaipa. Vateereri manyama, tibatsirei. Munoziva zvirongwa zviri kuitwa nehurumende handiti kuitira kuti munhu wese awane chekudya asafe nenzara. Tinoziva kuti El Nino yakabata kwete Zimbabwe chete asi nyika zhinji muno muAfrica hakuna chekudya chakakwana. Hurumende iri kutosunza, hurumende iri kutotsvaga chikafu kuti munhu wese awane chekudya. Zviri kuitwa kuMhondoro uko ndizvo here zvekuti Sabhuku anongomuka achiti 3 uyaitone? hurumende iri kuita nyika yese kwenyuwo kuri kuitwa sei? Right. Tingabati ani ndiani angatibatsire kubudikidza kane nyaya iyi? Chandinoziva ndechekuti Ministry of Information, Publicity and Broadcasting Services kubudikidza na minister vanowaka Dr. Muswere vanogara vachiita meetings ndiwo vanotaura kuti hurumende iri kuita zvirongwa zvakadai. Kana ndisingakanganise mazuva mashoma adarika pakatobuda mashoko ekuti pane feed kana kuti hurumende iri kuda kuwanisa chokudya vanhu 7.7 million munyika muno handiti kubudikidza nechikafu icho chavakaita sei chavakawana. Asi patori tingati isusuka mimo kana kuti makejes akataurwa kuti munhu ega ega anofanira kuwana makejes akati handiti kana pari pamwedzi kuti munhu awane chikafu chake chinomukwanira. Isu zvakataurwa nehurumende. Rekaiti mbonzwa vateerere kuti vari kuti kudini neicho Mondoro. Baba Isabel, pane message yandaona iri kubvunza kuti ko murume uya wekuenda kunotora mushonga wekuti vaite mari mudzimai asingazvizivi asi akashandisa mudzimai akazoita gumbo panze kusvikira murume akutanga kuzorwara. Right, nyaya yacho yave papi? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzoka ndichiti hama dzemurume ari kurwara dzakati dzine maofisi adzapinda vamwe vakuru asi ko zvinondikabata kuti ndimirire mukomabhosho ndini chadzoka kunichikudzai kuti ofisi ndekwatiri kuenda zvakamira sei asati aziva masaidi ose ari maviri ko zvinozve asati ndaziva asi ndakaguma murume wekurwara achingorwara. Vanhu vari kuchema vachiti tibatsire mukati mekubvunza chedu kuenda kumadriving school tobva taenda kukuti tipewo chitamba todhiraivha tadhiraivha unobva wapasa unopiwa chipepa chekumbosenda kugara nacho. Ndo pane nyaya nechikumbiro chavari kutaura vari kuti hatizivi asi tinoda kuti tigoziva ndokuti zvimwe zvatinoudzwa tinozoona kuti kwandiri ndaudzwa asi asikuda zvakadaro asi mutemo rumwe chete. Nyaya vari kuti ndabva kunodzidza tinopiwa blue copy yayo ndogara nayo. Mumwe ari kuti 9 years ndakabata chipepa checha ndikanobvunza license yangu kuti ndipiwe disk rinonzi asati rabuda akauya ne3 months kumashure kwangu disk yake iri kubuda. Anopiwa disk ndiyakaita sei? Zvina mutemo ukafanana here kuti pane zvaunotaka waita zvatisingazivi. Baba Isabel, muri kuti vanhu kana vakanotora chitamba chokutyaira vanopiwa iye kapepa kaya keblue kana kuratidza kuti wapasa wakubvumirwa kuita sei kutyaira uchimirira chitamba handitika. Vamwe vane makore anosvika 9 years chisina kubuda chitamba asi vamwe vane 3 months chitamba wakachipiwa. Chandiri kuziva ndechekuti nyika yeZimbabwe pane chitamba chitsva chakabuda. Chitamba ichi chitamba chokuti kana ukaenda munyika dziri muSADC hazvisisina musiyano kuti uyu mutyari wemuZimbabwe uyu mutyari wekusouth Africa uyu mutyari wekumozambique. Chitamba chitsva ichi asi nyaya yokuti vamwe vane 9 years havasati vapiwa zvitamba 3 months chitamba chabuda inyaya inofanira kufambirwa. Chandinoziva ndechekuti Honorable Minister Felix Mona veTransport and Infrastructure Development vakambofambira nyaya idzi especially nyaya dzaigunun'una vanhu kuti kuzvitamba uku hakuna kumira zvakanaka kumaplesi emotikari hakuna kumira zvakanaka vakazvigadzirisa. Regai tipinde muofisi mavo tinzwe kuti nyaya iyi chii chiri kuitika yapapi. Sei vanhu vakatora zvitamba kudhara vasati vapiwa kazvitamba zvavo handitika chingave cheplastic chacho kana kuti chechi chirata ko avo vanenge vatora chitamba 3 months wobva uchitambidzwa
zvakamira sei ipapo meipanga pane backlog asi sei vakazotora mashure vakawana chitamba chavo. Regai katizoita sei tozofambira nyaya dzacho. Pakwadi ini ndava ne3 years ndatora bhati vamwe vakatopiwa tikaenda kuCVR unonzi hasati abuda ari kubuda ndeya 2019 vanhu vacho vanenge vachida keshi amene kuti ichokwadi chakadini ichi. Ndosaka tati isusu regai katizobata Honorable Minister Felix Mona, Honorable Minister ve Transport and Infrastructure Development, tinzwe kuti nyaya iyi irimo here muofisi mawo usadherere chipoko po rikiti bvu ndinonzi OB Royce pa Glenora C. Okay, chipoko chekukaroi icho hachina kumira zvakanaka parizvi hongu kuma driver's license zviriko but zviri kwese chero paredio ipapo munongonzwa same people ndivo vanofona dzevamwe hadzipinde dzavo chete kunge vanoterera kamutero. Ndosaka ndatoverenga message yako nekuti ndaiona and kana isingakwanisika kupinda idambudziko rangu renai baba Isabel pafoni panoneza because munenge muchifona muri ikoko yapinda unotoenza kuti ndo yapinda dzimunotozinzwa kazitoringa kusvikira yakata hatitombosarudze isu hatina nguva yekusarudza inyore kuti ndiani. Yes, ainyore kuti ndiani anditika mukoma KB nemuri yeZimbabwe ndinzurei kune murandakazi akaita mwana wake achigara pamba pawo kudaro achisina murume wake anogara nemwana wake nevamwe pamba paanogara ipapo achigara baba mukoma KB pane mukadzi ane murume wake anogara pa next door nevana vaviri varipo ipapo. Mukadzi wepa next akauya achiti kupamba pe mukadzi uyu ane mwana wake 1 anove single asi pachigara vamwe vanhu. Okay, zvikanzi maini nikada kuti maiguru kumba kwangu murume wangu abuda but ndiri kutya kurara ndega uyai katizoenda kumba kwedu. Zvikanzi nemukadzi uya imimi uyu uyaitira rekuno kana muchitya kurara kumba kwenyu uyaitira rekuno. Zvikanzi no tangiri chibika chimoto saka icho chimoto icho chitori pamoto asati chaibva saka tikachisiya chinogona kusara chichita sei chichitsva. Mai vaive kukumbirwa vaive ndofu vakabira vachibvaenda kunorara kupi kumba kwemukadzi uyai auya kuzokumbira uyai varara kudaro vanga vane vana vaviri vari mumba imomo vachangopinda mumba kurara vana vachibva vati pane vanhu vari pahwindo zvona mai vaive zvinoita vana kani chiko vana vapiko raraiko vanhu vachibva varara. Vanhu varara kudaro usiku makapinda varume vaviri mumba muya apinda varume verumba muya tipe mafoni munhu wese tipe foni yawo nayo. Mukadzi uya ukubva ku next door uya wekumboramba uya ndokutanga kuramba nefoni yake. Zvikanzi uri kuramba nefoni achivhura musoro zvikanzi iwe ndakuziva zvikanzi watiziva ndiye mapanga mukadzi uya achibva afa. Uya muridzi wepamba nevana vake havana kukuwadzwa akabewa nemapanga ndiye akabva ku next uya uyo ndokubva afa. Ndidzise muri yeZimbabwe afa kudaro mukadzi uyu anove ndiye muridzi wemumba akaenda kunoshevedza mukadzi abewa nemapanga ane vabereki vake vanogara about 13 kilometers kubva panzvimbo izvi kuenda kunzvimbo kuna vabereki vake. Nguva yakabuda matsotsi nguva yakabuda mhondi kana kuti mbavha mumba mukadzi uyu haana kuenda pa next door paya pakabva mukadzi wakakumbira kuti aidzora rateze kunovaudza kuti ndo zvaitika akabva abuda ndokufamba netsoka kuenda kumba kwevabereki vake amai kumagunde amai kumagunde jekesa musoto kumagunde kufamba uko akananga kuvabereki vake hapo usiku ndokuenda kunoudza vabereki kuti ndo zvaitika kumba ndakumbira umwe wangu pa next door ndobva arara mumba asi pauya matsotsi achibva baya munhu achibva afa. Vabereki ivavo ndo vakazobva kumba kwavo 13 km ndo vakazoenda kunoripota kumapurisa vanogara nemukadzi akafara mumba vazviziva. Shoko rakatozobva nekumapurisa vakuya kuzotora mutumbi richibva nevabereki vaenda kumapurisa but mukadzi uyu akatyoedza mukadzi kuti vadzoraramba meru asina kutaura. Nyaya ndobva ita police case 2
tiudze zvakafamba sei ndo zvakaitika kuti mukadzi azoenda uko mari pa next door kuti akatokumbirwa akaenda pakadaidaiswa. Hama dzamukadzi asimudza nyaya, mukadzi uyu ane mwana hongu but ari kunzi iye ane 15 years. Nyaya ndoisa kumapurisa anove ndiye akashidza munhu kuzora rako zvikanzi nepolisi zvinonesa mwana mudiko. Mukadzi ane murume wake but ane 15 years. Nyaya kumapurisa inonesa mwana mudiko 15 years but ndamai vatori nemba yawo kureva kuti zvakare nemurume wake zvakare akatora mwana mudiki mwana mudiki asi vasingatarisa izvo because vachinjwa nenyaya ichi yokubva kwemunhu. Hama dzemunhu ndo dziri kuti mukoma KB Zimbabwe tibatsireiwo toita sei? Hama dzemushakabvu ndo dziri tibatsirei vari kuda kunyatso kubatsirwa papi chaipo. no vanoti hatimutse munhu but ndokusara kune mataredzi mhosva ndosara kune mapurisa kuti chese chakakarisika kunyange chisingadzoke but vari vanotokoma pamusoro pazvo uye zvichikatawe nechokwadi chekuti chii chakaitika asi kuti chokwadi chibude chinobva kumukadzi uyu but mutemo uri kuti mwana mudiki but ndaamai varumba ari kunzi mwana mudiki ndiye mukadzi akaenda kunodana mumukadzi wepanext yekuti uyai kumba kwangu but mukadzi wemunhu ane murume ndiye akaroorwa ari mudiki ndiye ane 15 years ndiye akunzi nemapurisa mudiki uyu asi ndaamai vari pai vari mumba. Mudiki mapurisa kushandisa mutemo nekuti 15 years ichokwadi. Ane mwana akura sei? Ane mwana wake mudiki wanaye akura sei mwana? Ari pasi pe 5 years. Ari pasi pe 5 years. Ari pasi pe 3 years man. Pe 3 years. Mwana yakatoroorwa maybe ari kuma 12 years. Ari kuma 12 years. Hai! Ane murume kungoti angabva pamba toshanyawo. Ndosaka akazotsvaga munhu. Akazotsvaga achiti ndiri kutya. Saka mapurisa hana kusunga munhu. Munhu hana kusungwa. Hama dziri kuti munhu wedu hana kusungwa. Nemhaka ye vari kuti mapurisa vakati munhu uyu mudiki uyu. Hai! Mushakabvu ati avigwa here? Akavigwa. Asi hama dzemushakabvu ndo dziri kuti aiwa dziri kurwadziwa dziri kushushika. Nyaya haina kujeka. Tinoda kuziva isusu kuti wangu akafa kana ari mudiki pakabayiwa sahwira wakashedza kuti varari vese kumba pakabuda matsotsi akakwanisa kufamba 15-13 kilometers kuenda kumba kwevabereki mwana mudiki kunoripota vabereki ndiwo vakazobva kuenda kumapurisa nokuzosivisa hama dzemushakabvu. Amen. Tine vanoziva mutemo vakateerera chimuti vateereri manyama aiwa variko ndechekumasvingo ichi ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Ndine nyaya ndinayo pana pamhuri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura iyi ndiye kunyanga vabereki. Pane mhuri ikaita mwanasikana achibva aroorwa. Mwanasikana uyu paakaroorwa vabereki vake kubva kuutungamiriri hwepamusoro vanonamata kereke vanonamata mwana uyu vanoti vakamubhabhatidza mukereke vanonamata kureva kuti mwana uyu akaberekwa mumbereko yemuchinamato chine rubhabhatidzo. Ende mwanasikana uyu kubva zvaakaenda kumurume wake akaramba achinamata kereke iyi zvisinei kuti akabva kuvabereki akugara nemurume. Mwanasikana akarwara zvisinei nekuda kwenguva yaMwari mwanasikana achibva ashaika ndati mwanasikana akabva afa kudaro. Zuva remanyaradzi rasvika vabereki vemwanasikana vakati kumurume akaroora mukadzi uyu kwedu isusu mwana ndewedu isusu atiite izvozvo atibike doro atiisusu tinoti pachikristu chedu vakafa kuvakafa kana afa tikanamata mwana akavigwa ngavigwe zvatopera. hazvinei kuti ndini baba vake hazvinei kuti muzukuru wangu handikwanisi kuchinja mutemo wechikereke chandakanamata nenyaya yekuti mwana wangu aroorwa. Kana ari mwana wangu ndiye ndichamuviga nenzira yandakabereka nemwana wangu uyezve sekunamata kwandinoita mukuwasha. Kana taviga mukadzi uyu tichagova hembe. Kana tagova hembe kana une zvaunoda kuita ita kweda atite nyaradzo kweda tigadzire makuva zvapera. Mukuwasha achibva ti iye ini ndinoda kuita nyaradzo wamukadzi wangu. Kana ari magadzire mukadzi wangu ndinoda sei ndiri kumada. Baba munatizvara vanoti iwo zvauri kutaura
Zvinofana kumanikidzwa neni nokuti ndine muridzi wemwana. Waurira kugadzira una rudzi naye. Uda kugadzirei? Ndobva waramba. Vachapedza basa. Vanyarara varizi. Ari kuunza nyaya kuno nhasi mukoma KB. Vabereki vemwana uyu akafa uyu. Mushure kwezvakazoitika nemataro akatorwa nemukwasha. Mukwasha akatora mataro api? Mukwasha achibva simuka nekuenda kwa mambo. Mambo, mukadzi wangu akafa. Asi mukadzi wangu afa. Vabereki vari kuti havaite manyaradzwa vagadziri makuva nekuti vanonamata mwana wavo. Vabereki vachibva vashedziwa namambo. Ndobva vaenda kwa mambo. Vaenda kwa mambo. Zvikanzi namambo, iwo ndo mutemo iwowo. Munofana kuita munyaradzo. Munofana kugadzira guva. Baba vari kuti mutemo muri kutaura uyu. Mutemo wangu nekuti mwana wangu hautongwe nomwe munhu nemiwo mambo mune chivanhu chenyu. Zvikanzi munofa itse masti nemutemo wamambo. Muchanofana kutogadzira chete. Kana musina kutogadzira muchabhadzara. Hei, mwana wenyu. Vabereki vemwana inzwai zvavari kutaura. Vari kuti mutemo kugadzira kwemakuva. Mutemo wechivanhu chemumba mevanhu. Ndewe kwamambo here? Unotongwa nani? Anoti ndinoita chivanhu chokukira chekunamata ndiani? Anoti ndinotiradzira chivanhu chokugadzira makuva chivanhu ndiani? Anoti ndinoita zvekunamata ndiani? Inini pachangu ndichiti handidi ndinonamata, handigadziri makuva. Pane mutemo unondimanikidzwa here kuti gadzira chete? Saipapa tiri kumanikidzwa nemukwasha. Mukwasha uyu mwana wake here waari kumanikidzwa kuti agadzirwe guva. Iye ari mwana wangu ndichiti agadzirwe. Mambo vatsigira nyaya izvi. Vanatezvara ndivo vaunza nyaya. Vanatezvara ndivo vaudza nyaya. Vanzi vasamonona mambo. Yes. Kuti mwana wenyu anga akaroorwa uya akashaya anofanira kugadzirwa guva. Handiti? Ichokwadi. Vanatezvara vari kuti isusu chinamato chedu hatikwanisika kurova guva. Ndakatofirwa nevamwe nanhasi vese ndizvo vari. Handitange ipapo. Sei muda kuti manikidza nhasi? So vari kubvunza vachiti zvakaitwa namambo ndizvo here? Inini kana ndisingadi ndinomanikidzwa here? Kana chitendero changu chichiramba ndinomanikidzwa here? Waraiti vari kunyika vanhu. Sokuziva kwenyu panyaya yakafanana neiyi. Kana munhu asikade, kana achiti hatiite, zvino anomanikidza here? Ko kana vakamanikidzira pakasimuka mhepo inosimuka kunani? Regai tinzwe kubva kuvateereri manyama kuti vanoti kudini neicho chokupi? Nyanga. Right. Gweru mahwani havakwanisire kutsvaga right kuita tii yekupisira iya inenge ichivava kuitira kuti zvidzimudzangara izvo zvivaviwe. Ndinonzi Niko Makosa, ndiri paWestgate. Unogona kupirwa punishment izvozvo. Plus ziva kuti nguva yamunenge muchiita hakusi kuita nokuda kwamukoma kero. Right. Mamanikidzwa. Kumanikidzwa neimwe nzira yekuti newewe undozofunga kuti Nyanya. Right. 11 minutes past 11 ndo pafika nthawi pari manje. Regai pari zvino tinzwe mashoko anotevera. Tsudzura chimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura zviri kuitika matima nawo senyika ino. Paka Harare. Chemuharare chiri kuti kudini? Chemuharare mukoma KB pane vabereki vari kuti takabata mari dzokuti tinobhadhara maschool fees but hatisi kukwanisa kunobhadhara nokuti hatisi kuziva kuti mari iyi iri kuenda muhomwe mani. Ichokwadi kuti school fees inopinda muhomwe yechikoro but nokuda kwezvataakuziva hatichakwanisi kubhadhara. Uyezve tikasakwanisa kubhadhara watakanganisa mwana. Nokuti shona yataurwa painoti panorumana mabhuru chinokuvara isora risingazivi mhosva yezviri kuroverana chino. Vari kuti chikoro chedu iprimary. Zvachiri primary tiine komiti yanga iri pachikoro pa yakadhonza kwenguva. Yadhonza kwenguva vapinda pa 3 years 4 years vashingova ndivo vari kutungamirira komiti yepachikoro ichi. Takazobvisa komiti ndokubva papinda imwe komiti kusanganisira chairman mutsva aripo. Chairman ndokubuditsa zvese kusanganisa hori wanga uchiitika pachikoro ndokuzobuditsa marisitsi mamwe anga akachengetwa anoratidza kuti vana vari pachikoro apa vanosvika 300 vana ava vatori nemarisitsi ekuti vari kubhadharirwa maschool fees nechirongwa chebhimu. Asi vabereki pavakapiwa marisitsi umwe ari kutosvedza kuti mwana wangu ane 4 years ndichibhadhara makore ari kuti bhimu yakapindira kubhadhara mwana uyu umwe ane 3 years umwe ane 4 years. Vakubvunza kuti
nguva iyi yese iyi mari yatakati chibhadhara school fees yanga ichienda muhomwe mani, right? saka iko zvinozvi zvadaro mhuri yeZimbabwe. Inzwai pachikora pazviri kuitika. Vabereki ava vakaenda kunoripota nyaya iyi kumapurisa papolice station iri padhuze kuti ndo zvatabata kuti take tichibhadhara mari, asi mari iyi ine vamwe hurumende yanga ichibhadhara. Ndobvavhurisa madhoketsi. Right, madhoketsi ndichibvunza vanoti mapurisa vati hatisati takwanisa kuenda kunobata vanhu ava nenyaya yekuti takamirira nhamba yataura kuti 300 iyi mukakwana takuchifambira nyaya dzacho. Ichokwadi. Tabva ipapo ndokubva vaenda kudistrict, ndokubva vaenda kuministry of primary and secondary education, ndokunoisa nyaya yavo. Vari kuti tane mwedzi hakuna zvati zvaitika. Vakaripota asi hapana zvati zvaitika. Vobva ipapo vadaro mukoma KB bese wepachikoro ari kushevedzera kuti zvese zvakaitwa pana painini handina risiti yanjiri kuwana. Hapana vachandakabata kureva kuti akutoziviswa umbowo hwese hauchaoneke. Iko zvinozvi kuri kushevedzera kwenzi vana vari kudirwa maschool fees abhadhira kuchikoro. Isu takuziva kuti vana vedu vanobhadharirwa nehurumende, asi vakaenda pachikoro vari kudzikwa chinzi mari yekuchikoro, asi takabata risiti yekuti hurumende yakaita sei yakavabhadharira. Tobhadhara here mari kuti tikabhadhara kuenda muhomwe mani kusei tisingabatsirwe kuti Ministry of Primary and Secondary Education nyaya yakafanana nevana vechikoro inyaya yekuti kana ikabuda inova kukasirirwa, nokuti tikanonoka kutaurirana isusu vanhu vakashikaganisika chii vana. Izvozvi kutaura kunoko vana vari kudzidza but vari kudisturba nekumbodzingwa nekuti vari kunzi vana kubhadharirwa mari, asi vakabata risiti yekuti vabereki vakabhadhara. Vana vakaiswa pachirongwa chebhimu. Yes. Handitika hurumende ndiyo inobhadhara. Uko vabereki vanga vasingazivi. Yes, vachibhadhara mari inosvika 130 US patem. Good. Vari 300. Mari iyi yakapinda makofazi echikoro yaibhadhirwa nevabereki. Tibhadhara kuti school fees. Pataziva izvi takabata risiti maoko yekuti vana vedu vakabhadharirwa. Ene komiti haisi kumira tikuda mari dzechikoro. Tobhadhara here kuti tikabhadhara kuenda mumwe mani. Taripota ka kuti kasire kugadziriswa zvinhu izvi vana vedu vadzidze hatisi kugamuchirwa nenguva. Kwese kwatingaripota wamwedzi hapana action. Apo vamwe vana vari kudzidza. Ava vasina kubhadharirwa kana kuti vari kudzingwa vari kusara kumashure. And iyo hurumende yakataura kuti hapana mwana anofanira kudzingirwa school fees. Maiwi mukoma KB vana ndivo vari kudzingwa muchikoro. Kana mozogara vana ndivo vari kudzingwa muchikoro. Ndichipedza kutaura tinogona kuti mushina unofuriza nenyaya iyoyo. Vamwe izvozvo vakatotumirwa matsamba ekwamambo, vari kutoenda kupinda kwamambo. Inzwa imwe yanjira yemukoma KB. Ende takamboita nyaya iyi last year. Ichokwadi kuti kana manetsana vabereki nenyaya school fees mutauriri akauya pana panoti zvinogona kuitika kuti munosungisa kwamambo zvichienda nekuti hamuna kuwirirana sei. Vari kuti isusu takashayiwa mari yekubhadhara school fees nokuti hatina, ndokubva tazosungiswa kwamambo. Tasungiswa kwamambo kudaro hakusi kudiwa munhu anongoya yeshedze, kuri kudiwa futi ma$10 atakamboshayiwa kuchikoro ndo ari kudiwa futi kwamambo. Mambo ari kuda $10 kuti upinde mukoti yekuti anobhadhara school fees. Apo iye mubereki haana mari yokunobhadhara fees kuti aende kwamambo inyaya yekuti akashayiwa mari yefees, asi kwamambo kwaari kuenda kuri kudiwa $10. Amayenge ndi Friday piri kana mapurisa vafunga kazokubvisa makombi mushikashika murodhi inenge chikanganisa kufamba kwedzimwe motikari ngavatoita operation kwese nokuti hakusi kuglenora chete. Achokwadi ichocho ndachitaura kuti hakusi. Ava vatanga ndeve ikoko, asi kunyanya muguta reHarare, guta reBulawayo. Mawani Harare neBulawayo maguta mazhinji zviri kuitika, but Harare neBulawayo zviri pamusoro. Gomo hospital izvo zvinokuda kwekudhumwa kwekombi yave yakamira murodhi, mabiuzi tave kutobhadhara toga, zviri kurwadza mani. Ndinonzi Zidha Mukombwe baba Point pastop over Epperton Park monya ra KB na Bozho baba Isabel. Iso inzwai munhu ichokwadi mukoma KB patori nemunhu akatodhumwa ari mumotikari yanga yakatomira murodhi. Mukoma KB zvinoita vanhu ava kana vari ivo vadaro
vamwe vanenge vakatamira kumashure vamwe vari mumadhoo Right. mukati kana kukombisa chezara munogona kunge makatogara vamwe vanhu vasiri mapassengers vavo nguva vanoita zvinhu izvi kombiyo inounganirwa nevanhu 6-7 vachienda kumunhu wakaita neaccident urikumira munotangirika urikuita sei yavo kana chiri kwanisa kufamba yakutorwa pasi wakutosvika uno chavo chataura wakutosvika nokuti ringe regain but ndivo vanenge vakanganisa paroboti chaipo avamire hazvina basa kuti pane mupurisa ari kukontrola motokari yavo haitendere kumisa vhiri ngaitebe chitenderera chete so hatizivi tichavabata honorable minister torirai moyo tinzwe kuti nyaya iyi yemuzvikoro inofamba sei, asi vachakanza mutauriri weHarare province vari kufambira kanyaya yemakombi kana kuti motikari dziri kulodha dzakamira mumugwagwa. Sudzurai chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza zviri kuitika matimana ose nyika ino kapaka mapindira papi. ichi ndinongochirova mbijana chinenge chiziviso but chitori nyaya ndozopinda pamasvingo asi yandiri kutanga ndepachitungwiza chitungwiza Zengeza extension baba vagari veku vari kuchema vachiti pose pamunonzwa kuti korera kusafa nokusarwara inyasha dzaMwari nokuti kune madhemu esewage vamwe vakapinda basa vakabuda vakapinda nhasi yakangodaro hatizivi kuti pazvinotangira anofanira kubvisa sewage iyo ndiani. Zengeza extension kune madhemu vaende here kunoripota kukanzuru kwanzi taneta vanoti muzengeza magariro atinoita hatikwanisi kuti kunyange kusina kunaya pasi pakaoma uti ukadzamba pasi uzobata muromo unenge watobata chimbuzi nokuti magroundi pasi pese idodo musadaro nokuti pawakamira nhasi pakaoma nezuro kana kusura mangwana panenge pachiyerera sewage ende atori madhamu makore acho awandisa kuti tichari pabasa nhasi kana kuti ari nezuro hatizivi kuti akakanganisa ndiani, asi regai tirikoti ndiani anoona nezvemasewage munzvimbo yeZengeza extension. hazvinesi baba Isabel, regai tifambire nyaya dzacho tobata kanzuru yechitungwiza ichokwadi tivaudze kuti kuno tine nyaya yabva kuvagari vekuzengeza extension ichokwadi vari kuti taizama kuripota but nyaya yesewage yaramba. Tarisai muone kuzvirwere vanhu marwariro avari kuitwa nezvirwere zvekorera. umwe pana mai vati kune punishment. Yes, unofanira kutsvaga musikana webasa anochengeta mwana. Musikana webasa uyu paanoburusa mwana anofanira kuburusira mwana mumba chete, kana pari panze mwana hafanira kugara pasi nokuti ground pasi apo muzhinji machona makadarika nesewage. Kana iwe amai une mwana usina mwana wako anochengeta mwana wako musikana webasa medi hauburisi mwana muri panze ukangomuburisa pasi chete kunyange pakaoma pasewage toita sei? muri yeZimbabwe ndosaka chirongwa chinzi bhozhongora segment handiitika dzinounzwa pano zotsvagwa kuti vanobatsira vari kupi wobva vadzoka vachiita sei vachitaura kuti nyaya idzi dzagadziriswa. Tinotenda muri yeZimbabwe kuno vakatorambidza former student anogara kuAmerica yaibhadharira vana vari kutambudzika kuzvikoro. Hakuna chisvinu kwarota kwamurewa. Inini ndaitawo mari dzangu ndoda kubhadharira vana vari parimuka 2 high school kwandakadzidza kana kuChapoto primary school kana Chapoto secondary school. Handiti kunzi usadaro zvinoita here? Ipapo ndio pane utsotsi hwekuti munhu uyu vanenge vachiziva kuti kana dzabhadharwa nemunhu ada kumiririra vamwe vana dzinogona kuteverirwa. Chida kuona kuti mari dzangu dzandakabhadhara dzedze dzakasvika here. Vanenge vakutoona kuti izito remunhu akamuka here akangobhadhara chida kudziteverera. Saka kana pane kumwe kudyiwa kanga kuchitiwa kwemari asichadyike, saka gara wavharirwa kunze wobva vharirwa panze dora vharwa.
regai tibate honorable minister, tikangovabata chete vanopinda chete pamhepo endi makambowanzwa vachitaura nokuti nyaya idzi ndo dzavanenge vachida kufambira. Icho chekuchitungwiza chandivhundutsa, iro ibasa recouncil. Hapana mumwe munhu angabate right chimbuzi kunze kwecouncil, ndiyo iri kubhadharirwa basa iroro. Itapfokuna Nobet Chabeta, Regai Samuel Gwaya, Shekman Matono, Victor Katiyo, Peter Zulu, Discuss and Desire Chibwedeza, Alfred Mafrado Madeku Famba, Kelvin Zwawu, Titaona Makuerere, Ngu Ambassador Tinashe Gotora, Solomio Lapa. Kuriseko ku Solomio nas 2 minutes past 11. Regaika Baba Isabel, Vapfapfaize Chakumashingo, Asi, Tichikocherwa nevasawira vedu, the Premier Tobacco Auction Floors. Koma KB nyanduka kutaura panapa. Inyaya yakatika mukati menzvimbo yekwaMurewa. Muri yeZimbabwe nyaya yekwaMurewa iyi inobata vanhu iri kuitika. Nyaya iyi mapisi ari kuita nzwa muri yeZimbabwe yakamira yakadai. KwaMurewa kwakaita mwana ari mwana mudiki anga achienda panguva yevanhukadzi zveupenyu hwese kwete kuti anomira. Ndakambotaura last week nyekuti izvo pane mwana mucheche mudiki anga achiti iye mwedzi paunotanga pamwedzi woga ane nguva yaanoenda panguva yevanhukadzi uyezve mazamo ake achibuda mukaka. Inzwa yandinayo pasora nhasi, mwana uyu kuzvariro chake anga achienda panguva yevanhukadzi zvisingamiri. Ndokubva vadana munhu kuti uya utibatsirewo wona zviri kuitika pano pamba. Hatisi kunzwisisa kuti mwana uyu ari kurwara ende marwariro ari kuita hachizi chinhu chinovimbika chinojairika kuvanhu vese kuti mwana mucheche anoenda panguva yevanhukadzi nokuti inguva yevanhu vakuru. Mwana akura sei uyu? Mwana uyu mukoma KB atori pasi pe 3 years. Pasi pe 3 years. Asanga kutoenda panguva yevanhukadzi. Zvadaro mukoma KB pakabva pashedzwa munhu akaenda kunobatsira. Munhu akaenda kunobatsira uku akabva ataura nyaya yekuti panapa pane urombwa. Ndati pane akabata paukama hwenyu. Ndokubva vanhu vakanga varipo varamba munhu akasiya aita zvakasiya aita pamba apa mubatsiri. Ndokubva ataura mashoko ekuti ndakumbirisa inini ndakuenda asi andinongedzi munhu katabata vanhu masei vanhu imhosva. Ndiri kuda kuti vakaromba vazotaura naakarombesa. Saka akarombesa wacho inganga iriniwo zvakare ndiri ng'anga, asi ndoda kuti ng'anga yakarombesa panopamba isvike pano. Munhu akaenda kunobatsira pamba apa akadzokera nezuro. Adzokera nezuro achiripo pamba veukama vakaungana mukoma KB. Ndobva kwasvika mutututu wakasvika pamba apa. Munhu mubatsiri akaenda pamba apa haana kuziva kuti munhu asvika nemutututu uyu ing'anga. Ndokubva asvika akati mubande kume mushedze mwana wenyu. Zvikanzi mwana ari kudhorobha, zvikanzi mufonerei. Pavakafonera mwana zvikanzi ndakutosvika pabus stop. Zvikanzi wangori kuwarira, zvikanzi ndandiri kuwarira but ndiri kuuya ndakutosvika papi pabus stop. Mwana komana achibva asvika. Zvikanzi taura zvamakaita. Mataura nyaya yekuti hamuna kuromba. Munhu uye akasvika nemutututu uyoyo ng'anga iyayi. Zvikanzi vagari pano pamba ndiri kukumbirisa mandifunura handira kukuudzai here kuti pamba pano pandakakupai mishonga yangu hapafaniri kuya imwe ng'anga. Handira kutaura here kuti ndakupai mishonga wangu asi pano pamba pasauya chii? Pasauya imwe ng'anga. Mandikanganisa. Ndiri kukumbira baba vepamba apa. Baba vandiri kutaura mhuri yeZimbabwe nebaba vakuru vanofamba zvokuremerwa vasinganyatsokuona. Kana ndisingakanganisi vakataura kunze vane makore asvika 94 years 92 years dzekuberekwa. Baba pavakanzi ndiri kukumbira mishonga yangu iende ndokubva vaura masteps 1 2 3 ndokubva vasvika pahusa wemba. Pavakasvika pahusa wemba ndokubata neruoko. Pavakabvisa ruoko ndokubva vadonha mupurwa. Mupurwa wakadonha mhuri yeZimbabwe. Vana vanga varipo, veukama vanga varipo, nevemudzinza vanga varipo. Havana kunzwisa kuti mupurwa uyu mupurwa rudzii nokuti mupurwa wanga uri weblack. Gondaburi anga nemututu ndokubva afamba mupurwa wanga ushanyarika. Ndobva anga nejira reblack. Ndobva atora mututu ndobva aputira. Auputira ndobva asiya taura mashoko ekuti vepamba panapa zvamaita matikanganisira mavhura makuva asingaperi pano. Mavhura makuva asingaperi pano. Makuva amavhura ndakuenda. Nguva yakadara chiti ndakuenda. Godobori akakonzeresa kuti ataura kuti pane urombwa pano. Ndokubva asumuka ndobva akasudza tsvimbo yake mberi kwagodobori uyu. Zvikanzi hauna kwauri kuenda, hauna kupedza basa.
taura zvimwe zvawasiya iwe taura zvimwe zvaita sei Zvawasiya. zvawasiya ndokubva anyarara zvikanzi vanhu vakaromba panapa timu yakaromba pambapa yaikwanisa kuita 7 kusanganisira mukwasha akaroora umwe mwana wepambapa baba vepambapa vanasisi vavo vaviri nevananasisi vaviri kusanganisira mukwasha akaroora arivo mukati meurombwa zvikanzi nemunhu akabatsira tarirai pane mwana akafa pano mwana uye akafa uyoyo anga asingafanire kufa ndakatora urwere wanga uri pane umwe mwana ndokuzoisa pamwana wenyu ndokusaka mwana wenyu akafa but aifanire kufa ndeuyu zvikanzi yes zvikanzi hazvisiri zvere zvikanzi chokwadi nagodobori zvikanzi une zviri pano zvisati zvapera visa ngazvibviswe deni unoshoweri binifu wakachiwemba kemenikasha kia tiri kutukana here atisi tiri kutukana here atisi baba ndipo vakasimuka baba vaye zvikanzi ahuna nemwe mugodobori ahuna chamuri kusiya pano chamakaisa pano ndini ndakaita kuti muuye pano mashinedzwa here pano zvikanzi kwete zvikanzi ndini ndakaita kuti muuye pano baba vepano vakarwarisa vana vakaramba kuti vakaromba asi ndakasiya ndavaudza kuti akakurombesai chauya pano imi handina kuti vakarombesa asi ndatimine mushonga yamakasiya pano right baba imimi ambona here kuromba zvika ndakaromba ndokubvanzina godobari wemudhudhu iyoyo endai munotora zvinhu zvenyu mavakaenda kunotora zvinhu zvavo mukoma KB pane imba iripo asi imba iyi haigari vanhu inoita senge kitchen imba iyi inorara mbudzi ndokubva vaenda baba pavakaenda kunopinda mba imomo mukoma KB vakanouya mukoma KB mumba umu nemudende wandiri kutaura mukoma KB wanga une tsvanda mukati tsvanda yandiri kutaura yemukoma KB yange yakavharwa nejira reblack ranga riri mukati jira reblack ranga riri mukati manga muine dashka pamusana paro pakabayirirwa tsono mbiri dashka menyu banyamnei riri kutofena rakabayirirwa tsono mbiri kwozoita inonzi nyengerekedzi nenyanga yemombe kwainobvira pamombe uku kumuromo kwakavharika ndidika pane kusaidi kwainobva pamombe ndokwakakanuna ropa nemupuro mutema wakatanga kubatwa uyoyo wakangonotorwa paimba kitchen ndo zvakaburitswa imomo zvinhu izvo zvikanzizvo mabvumairo zvakwana godobori akati zvangu zvandoziva zviri panapa zvakwana zvikanzi kana chinge zvakwana munokunda zvenyu kuenda godobori akaenda unogadzira pamba apa ndiye akazopedzisira kubva pamba apa izvi zvekutaura kuno kwatiriita mukoma KB mutauro ndiri kukumbira vagari vekwamurewa mwana aienda panguva yevanhukadzi iye ane makore 3 years yes mwana wani kuna baba vane ukameri nababa vangu vakaromba mwana wemwana mukoma KB muzukuru hai saka zvinhu zvakanzi nagodobori uyu angauya kuzobatsira pamba apa ngazvitorwe zvanga zviri mumba ndo zvakapiwa baba ava nagodobori here wemudhudhu ndizvo zvakapiwa baba ava nagodobori wemudhudhu ende anga asiri 1 retori timu kusanganisira mukwasha anga aripo zvakaripa urombwa irwo urombwa wanga uri hwei ndo pasina kuti urombwa nero kuti urombwa ukaiswa mukoma KB urombwa unoshanda neropa zvavafunga kuita chete vanhu vanoita mukatarisa zvinhu zvanga zviri mumba mukoma KB kuti dashka nyanga imombe tsvanda jira reblack apo chinhu chinofema chakaiswa tsono pamusana saka mubatsiri akazobatsira uyu akazopaka kuti mubatsiri wokutanga auye nemudhudhudhu right akati mwana apora here akati mwana apora mukoma KB pane zvinhu zvakabhadharwa ipapo zvatakaona zvino kutenda kwevanhu ndiri kukumbira vagari vemwana ndiri kukumbira vagari vekwamurewa ngatifambe itese mani murewa yave nechimuti yakurema pari zvino ndini pakarewa mboda kumozambique anze okay ndini Nathan Mapuranga ndiri pakaruwe mboda kumozambique murewa yave nechimuti murewa yakurema pari zvino murewa mukoma KB ndiko zvakare kune mwana uyo ukungoti paburire padhoo kunyange dhoo rakavharwa anobuda nepaburi panokwana nhunzi nesvosve mutomuona apanze airutsa 5 liters yeropa munhu iyeye semunhu iyeye ndiye akaenda futi ikoko kumwana iyeye ndiye zvakare akaenda ikoko
rega tozonzwa zvakawanda kubudikidza neicho chekwamurewa. 11 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje pari zvino timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veEcocash pamwe cheteka neH Solutions. Ecocash makabatireko vatereri manyama. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikaenda pinda ndiro mukati mekureva mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Ndinoti mamuka seiko matima nawose nyika ino. Chikonzero ndiro zuva richimuti makabata muri kufamba nacho. Chikonzero munoda nhepfenyuro yenyu. Ndimi makaisimudza kusvika parutani tani kureva kuti matima ese nyika ino vana vese veZimbabwe kunze kwenyika vari kudenga repasi vari pasi repasi vari kufamba kabada chimuti ndokusaka chichedzo detsere kuti the whole nation On one station. Zimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa yemurume akabata mukadzi wake nechikomba. Abata mukadzi wake nechikomba ndobva indise nyaya kwamambo. Zvakanoitika kwamambo Ndosho makabatira Zimbabwe. ndosha ndakabatira Zimbabwe. Ndine nyaya mukoma KB yepachikoro chezvimwe zvikoro chesekondari chiri kwaZvimba. Kana ndisingakanganise date nhasi chingari mukoma ishi mukoma Nasi musi wa 26 June. musi wa 26 nhasi kana ndisingakanganise vana vanotenda kuchikoro Chikonzero. nezviri kuitika vana vari kudonha asi vane zita remwana wavari kutaura ipapo. Kumira kwaita vana ava mwana uyu akatombomiswa ende akambodzidza kune chimwe chikoro nekuda kwedambudziko iroro akabva kaya pachikoro apa. Izvezvi mwana uyu akatombomiswa kuti ngasaya kuchikoro but ari kuchivekera kuti kuchikoro ende nhasi pasina kuenda mamwe nechikoro iye ari kuti ndichaenda kuchikoro ndinodzidza ndiri wani ipapo. Hey, vana vari kudonha. Vana vari kudonha Vari kushedzera zita remwana uyu. rumwe mwana ende vakasvika pamagedhi ese pachikoro vari kuona nyoka ende vakangongoona 3 kana 4 kana 5 pamashopisi nyoka yatosvika ipapo. Hey, zvakaoma. Zvakaoma. Ndine nyaya mukoma KB yandiri kutaura inini yevamwe mai vakaita 7 years vari bofu asi vaigona kuzowanikwa dzimwe dzenguva kuseni vari pasi pemuti uri pajuraho ri pamushapa avaone but vanogona kuwanikwa ripopo vazofa manje mukoma KB ende mai vari bofu kudaro vakaita mwana vakaita mimba vakaita mwana zvisina kuzika kuti akavape mimba ndiani nekuti vanoti handioni ende mwana uyu akakwanisa kuzvarwa akatorerwa izvezvi zvinozvivafa vari chitunha vari mumba vakatsvaka chitunha vakachishayiwa panze chikaonekwa chiri pamuti uya wayamboioneka vakagara uyoyo zvakazoitika kumberi ndo zvandakabata. Hey, Ndine nyaya yemurume mukoma KB akati ari mumotokari achifamba nomwe wake zvikanzi wamuziva here uyu zvikanzi nemuri kurevani koyo zvikanzi nemurume uya padhuze mani ndibhuriri wedu uyu ndiye murume wemukadzi wakatekera doro kubva wamusi uya. Baba Isabel vakagukuchira dzakawanda nyaya kubudikidza nechirongwa bhozhongora segment paNational FM radio. Garai padhuze nokuda kwekuti vakuda kunyudza gejo kune avo vachazoda kukubatai vachitsvaga kanhamba dzenyu right vachida kukupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfadza nekutaura ndiri kushedzera mashoko ekuti muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise. Iyi nhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 nedzimwe dzinoti 0707 36 26 35 36 0736 26 35 36. Panhamba idzi musadzibhibha, panhamba idzi musafonera private number, uyezve panhamba idzi musati ndepi zvakamira sei. No time to waste, treatment no doubt. Ungotsudzura nekutofafaidza mukanzwa kuti ndini mutotaura ipapo svikatapedza. Uye garai matora bhobhoini nebepa kana pane zvimwe zvinoda kunyorwa zvamunoda kubvunza mongonyora ipapo. Atidi kuzotsvaga bhobhoini nebepa takabata foni. Aisiye munhu wani ndepasi rese. Tinotenda Honorable Charles Mufari Baba Mumu Mamuka Seko pa black box apo hanzi ndakachibata chimuti alongside Honorable Andrew Makahamadze pa South Attorney. 5 minutes to 10